Zuva rero manga makamirira rasvika muri yeZimbabwe. Iko zvinezvi nyaya yatiri kusangana nayo ndeyekuti mukomana akuchienda pafinal day rake. Pamazuva adarikayo pakambotaurwa zvikanzi mukaramba muchipostponda nyaya iyi taakutoti kesi chitotanga kutongwa. Zvikanzi varikuda kuricha a deal raivada kuricha but hatinozokwanisa kunyatsobudira musi wacho. Saka nhasi ndo patichaona kuti zvichabudirira here kana kuti zvichadhakwa. Ende kana zvichinge zvabudirirawo ayo tikutaura kuti zvinhu zvacho zvinenge zvaita zvachoita ball because maproblems acho zvawo ari kuwandisa. But nhasi nyaya inenge iripo yachatunga very important kwaari. If the plea deal is accepted by the court, you won't serve any jail sentence. You will immediately be deported to Zimbabwe. That is going to happen kuna Chatunga. So nyaya yacho inenge yatoperera ipapo. But plea deal rikaramba, because inini what I was thinking ndechekuti okay, Malema ndio South Africa muno. Kana Malema iye achikwanisa kutombotanga atombosikizwa ne5 years idzodzi dzekuti akangorowera futi mudenga, wati mau Chatunga uyo akatorowa munhu nayo futi yacho zvinopera mushe ipapa. Ndo zvinhu zvanga zviri kutinetsawo. But ngatisangane ku Randburg Magistrate Courts tichiona kuti zvichafamba sei, zvichapera sei, because ndoziva kuti nyaya dzinotanga unotaurwa matauriro akasiyana siyana. Tinogona kuanalyze tikafungidzira zvinhu zvese, azvozodai mukomana anozodai, pamwe akatosvika akabuda kana kuti pamwe akatosvika akarorwa kana 20 years dzake, you never know. Saka regedza tione kuti Chatunga Mugabe na Tobias Matonodze nyaya yavo ichange yakamira sei, ichange ichibatwa sei. Saka ndo zvinango ndingokuzivisai kuti vakomana nhasi vari kupinda mumatare, ende ndichange ndiripo ndichikuzivisai kuti zvafamba sei, vapinda here, nyaya yacho yapapi, chii chazoitika, vatongwa sei, vaudzwa kuti vazodii, vanga vakazotadza chii. I will be back kana zvichinge zvaita.